Honorable Minister, kwa muri CEO, kwa uri Ronald Sekuru Bamjuru, Mbuya Maranga, Mamirwa muri Zimbabwe kusangana kwatiri kuita pano pa Gibbs Legacy patinokuzivisa inyaya dzinoitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uri munyowani pa channel ino kusubscribe wote na notification bell kuitira kuti patinouploada video usapotswa nazvatinenge tichiuploada pano. Mhuri yeZimbabwe, mhuri yekwamujuru yakarasikirwa nevanhu 6 mutsaona yakaitika muna Masvingo Road, apo mai nevana vavo 5 kukasara baba chete. Mhuri yeZimbabwe ndo video randaiona iri muzuva ranhasi. Mhuri iyi ichiradzikwa. Ngationei video iri woisawo pfungwa dzako mucomment section naika. Thank you so much. Honorable Minister, kwa muri CEO, kwa uri Ronald Sekuru Bamjuru, Mbuya Maranga, mamiriro akaita layout yedu panapa pana Lilian ndiye wokutanga ari papa, mwana wokupedzesera gotwe ravo Kaden ndiye ari papapo, wanotedzera Kuku Ronald Jr. ndiye ari kukoko, anotedzerwa na Kuku Rufaro ndiye ari papapo, kozouya Makanaka ndiye ari papapo, kozouya Nokutenda ndiye ari kukuku. Oda yacho wekutanga kwa uri Ronald, wekutanga mwana wako ndeuyoyo, achitedzerwa neuyoyo, achitedzerwa neuyoyo, tobva taenda uko achitedzerwa neuyoyo, gotwe tati arare pedyo na mai vake. Kana makuseta matombstone inindenge ndisisipo, but nzwisisai layout kuti mudiki ndiye ari pedyo na mai, wanotedzera ndiye ari pedyo nemudiki, wanotedzera ndiye ari papapa, wanotedzera ndiye ari papapa, wekutanga ndiye ari kukuku. 1 2 3 4 5 amai ndo dangwe vari papapa. Saka ndakuisa nguva ine kuvaridzi vemike veLatter Day Saints. What's going to happen is pana vafundisi vauya vokuchechi kwa Mbuya Mujuru, tati tibatirane pamwachete Honorable Minister, makaskets edu achaitwa lowered kamwachete. Toda kuti muzvinzwisise mese muri pano muchiona varume venyaradza vapfeka masutu matema. Basa ravo harisi easy, basa ravo rinorema. Ndiye achatekenya mushini kuti udzikise mutumbi wemunhu, munhu adzvinya button kuti casket riende pasi. Chii chinoitika munyama maCharles achiona mutumbi wemunhu uchienda pasi? Dzimwe nguva tinoremerwa pabasa redu. Munozoona munhu achibva kufuneral achidriver hesi kuti chii sei asiri kumhanya zvaanenge asangana nazvo, kuti zvokwadi here Elder Charles vasiya munhu avadzikisa pasi, amai nemwana vachiona face yako Ronald, we will never be the same. Tioneiwo mukoti namatirawo isu vanhu venyaradzo. Musazvitora kuti atajaira, rufu harijairike. Tichibva pano tiri kuenda kumwe, mangwana uyu ari kuenda kumwe, ari kudirektora bhazi ari kuenda kumwe, mumwe ari kuenda kumwe. Hatizvijaire, but we need your prayers. Musati vanhu venyaradzo vazvijaira, tinozviita every day. Ndinoparidza maridzo 5-6 dzerufu, but when I go home at times I fail to eat because I'm truly flesh and blood. Fundis tungamirire. Tichakumbira vai vanopinda mukati, uyai muone mukoma Charles, mutibetsere pano.
tinotenda ndicha mabhiridha tikumbira mabhiridha alikwana maviri vachiitira basa guru muchatendwa zvenyu. Mabhiridha uyai mutibvisirawo kosi yekumusoro nekupasi kuti kasiketi rigone kukwana. Mabhiridha varipo here mabhiridha? Thank you my brother, thank you. Pamakwara yedu wose tsoka dzeno dzema nambo dzeno yenda chose bato dzevo nzewa madzebambo ambo yenda tereshore kwawo vana vacha zote chema istoa sama shajo tose teno nguingo famba nzira emwe kunze kwenyo shewedenga kuvanhu vacha dene bambo pawo rombo wango bambo nomo faro bambo no pa rofo rango o bambo no mo wero nyangwe zose zosha shanduka munogara yenyo nyangwe ndofa ndozorora muruoko rwenyu nambo dzino ngosi yenda zova mwedze gore pase pose tendo shaiwa chisengazo ore pamakwara